makadi. Ndinosimba makadiko. Tiripo ndinonzi Elizabeth ndiri mutori wenhau kuSly Media TV uko. Ndinotenda. Chinoitamira so pakaita vakomana vachona ndeve kuno kukwekwa vanonzi ndo vanotema vanhu vanonetsa kuno kwekwe kutema nemadhemba. Panguva ina takagara patepi tichichera mvura. Kuno kuri kunetsa mvura. Saka vamwe vanomukira usiku vachichera mvura. Saka ndakamuka kuma5 ndaenda patepi. Vakomana ndobva vatanga kudare vanga varipo 2. Saka umwe hwani wacho akabva atena pati atakagara. Zvikati imi varoi muri kuitei ipapo. Saka hapana akapindura pamadzimai ese tatikagara. Saka umwe akabva atanga mudana achimuti wehe ndosanetsana nemamai. Ndobva akabva atena. Saka ini ndandakagara nechekuno kumapeto. Ndobva asvika akabata tambula yanga ine doro mukati. Zvikanzi muri kuitei muri varoi here? Muri kuitei? Ndobva vanhu varamba vakanyarara. Ndopakatanga kuda ndimwisa doro. Zvikanzi iwe muroi mwadoro. Ndobva ndabvisa kapu pamuromo. Saka ndakangobvira nyaya yekuti ndakabvisa kapu pamuromo achida kundimwisa doro. Ndobva atanga kundirova. Saka kundirova paipai ndikabva ndasimuka angatondidzipa huro. Saka kurwisana naye kuti ndibvise paipai ndikazobva murume wangu akatozoya ndobva asvika akamubata. Hana murova. Ini ndinakada kutotanga kurwisana naye kuti andibvise ndobva atanga kundirova akatondikuvanja. Saka ndakabva ndaenda ndichisvika kumba padhuze nepatepi ipapo. Akabva asvika achivhura dhoo akapinda mumba. Akatanga kundirova. Akapwanya property yese neproperty yema inobva kumahwindo yese chiachitafanike nemazitombo china manje noklina mba machona. Saka hapana munhu akakwanisa kuya kuzobata. Nekuti vanhu ava vanotovatya vanotonzi vagara vanotori nengozi dzekuti havatobatiki. Saka ipapo ndakatotsvagawo nhamba ndikwanise kuwana rubatsiro nyaya ndakaripota kumapurisa. Takatomboya nemapurisa vakatomboya nepfuti akabva. Akatiza akazodzoka futi akaita 3 times achingodzoka svika manheru achiti ndoda kuvadambura musoro. Mapurisa akatombozama kumutsvaga akamushaya. Saka parubatsiro rwavo ndandida kukumbira rubatsiro kuti ndodii munhu akadero kuti ndibatsirikana abatwe plus akwanise property yese hamuna kana chikasara mumba. Zvinhu zvese ndakangosiya zvakadero handichatogaripo. Okay. Pakasvika achiti imi varoi muri kuitei ipapo akatsanangura here kuti uroi hwenyu huri papi? Hana. Okay. Saka imimi ndanzwa muchitaura kuti tanga tiripo madzimai. Makanzi imimi nevamwe vangani vamungakwanise kudoma kuti takanga takagara tiri vangani patakasvika tozigona kusvika kana 7-8 vanga vakagara ipapo. Asi ndina ndakagara kuno mapeto nevamwe gogo vatogara navo kuraini ipapo. Okay. Saka panyaya yamakaroerwa ndeyekunzi imimi marambire ekunwa doro. Okay. Asi muchitarisa mukomana uyu ane here mamwe maripots kumashure amakambonzwawo kuti atori munhu ari violent kana kuti akatombodaro kune mumwe munhu kumurova kana kuti kumuputsira midziyo yake pasina zvaaita? Maripoti atina akatowa noti papa akatobva kwandiri ipapo akatoenda kune kumwe kunonzi kumarriage tiri kuglobe ikoko muno mukwekwe. Akatokavira vamwe vanhu akatopotsa akatotema vamwe mai vanogara ikoko kujempi kwachina. Ndakatozonzwa kumaini pandikaenda noripoti. But iye munhu vanhu vaivai vanotozikamwa manzi muno mukwekwe kuti ini hangu ndandisingamuzivi kuti asi ndakatotsanangura zvikadza ndo zvavatori vanhu vachino vakatowanda vanotoita zvekutotema vanhu nemabhebha agara anotova nengozi. Okay. Arikutonzi anzi aigara kubhefa atodiwa arikutovanga achitotsvagiwa ukoko. Saka anogara vanototema vanhu vanotova nengozi vanototema vanhu nemabhebha anotouraya zvoti aitonzi makatowana asina banga dei akatokubayai. Nokuti akatoita zvekutopinda mumba chaimo chaimo akatozopedzisira atora matanda akatodza jamba nekuhwindo nemwana wangu nemurume wangu neni tikajamba nekuhwindo akazotsara achipwanya zvinhu zvese mumba. Namanje hatina kumbozvibvisa zvakangodero. Okay. Makazomboita here nguva yekuenda kumba kwaanogara kungava kuvabereki vake kana imwe hama yake kuti munonyatsonzwisisa kuti ngozi ndeyekuti anofanira kuuraya vanhu vasina ropa rake here kana kuti? Hama dzachina handinyatsotodziziva muno but vanoziva zvekuti munhu anzi anongoita zvekungouya achishanda zvemakorokosa izvi. Saka hama dzake chadzo chainzo handidzizivi. Okay. Okay. Ndanzwa mutauro kuti makaenda kumapurisa. Mapurisa akamutsvaga vana kukwanisa kumuwana. Apa nyaya yachona futi yagara ichitori kumapurisa. Okay. Pamakaona pasina achafamba makadzokera here kunoita follow up kuti ko nyaya iyi yapapi semunhu ari kurwadziwa nezvakaitika izvi?
nezuro ndokwanda ndichitori kumapurisa ndakatosvika vachitoti vanga vachiyazonditsvaga kuti vanyatsonzwisisa nezvemukomana chino kuti vamutsvage nokuti changa chinetsa inyaya yezita rake chairo chairo. Saka ndakazonobvunza pane vamwe vaenza vachino vakauya achiti waifamba naye umwe shamwari yake achiti vanga vari vese kuyoyo kwavai Mwadoro kuti vanomuziva. Ndokwandikazowana zita rake kumwe. Okay. Makasununguka here kushiya nesu zita racho maybe zvichida kune vamwe vanhu vanenge vachinzwa nyaya yenyu vanotoziva kuti ndinhingi iko zvino anogona kunge ari kwakati. Hanzi anonzi advocate Ngwenya. Advocate Ngwenya. Okay. Matsanangura mukati iko zvino hamuchatogare kumba kwenyu, mava kutyira upenyu hwenyu. Kwamuri kugara iko zvino kuri safe here kuti haakwanise kusvika ikoko? Ipapo ndisingazoziva hangu kuti pamwe akazonzwa nevanhu kuti ndikugara kwakati, noti ndikugara kunonziwo 7 kwatete vangu. Okay. Iva ndaingonzwa tanzi pane vanhu vave chikwata ichocho chachiura vanoita izvozvo but handitovazivi. Asi ndakangonzwa kuti ndo chikwata chevanhu vachona vanoita zvekutema vanhu nemabhemba. Iye wachona akazita Noisaka. Arwedzi Antoni makesi ari kutotsvagwa nemapurisa but vatomubati. Ore, imi makatarisa nyaya iyi semunhu anonzi anotozikanwa. Monzi mapurisa anotomutsvaga samuwani. Munoona semunhu ane mushonga here kana kuti? Ndinofungidzira pamwe anogona kushandisa mishonga ine ndisingaziva hangu pamwe anogona ane zvimwe zvinhu zvaanoshandisa. Kana kuti pamwe munhu anenge achitozikanwa ndikaparamura ndinotiza ndodai handinyatsozvihwisisawo hangu ipapo. Okay, mungaite estimate yekuti zvinhu zvakapwanywa izvi maybe zvingadai zvichikwana mari yakati? Pamwe ndatogara pasi noti kitchen unit yakapwanywa yachona ndakaitenga iri kuma500. Zvizosanganisira masofa kacha nemaroom divide nemaplate ese akanga arimo mumba zvese zvakangodera nazvibata nemagasi tengi anga arimo akapwanya. Zvese zvirimo mumba imomo. Okay. Alright. Saka rubatsiro rwamuri kuda ndanzwa muchitaura kuti iko zvino rubatsiro rwamuri kuda nderekuti mubatsirwe kuti muwane mukomana uyu apinzwe muchitokisi. Rumwe rubatsiro rwamuri kuda kuti muri yeZimbabwe rukubatsirei? Zvimwe ndezvozvo tidai akwanisa kubatwa plus atenge property yangu yaakaparadza zvinhu zvangu zvese nemawindo ese mumaini matogara akapwanya ese hapana kana rakasara. Kuti akwanise kuuya andipe zvinhu zvangu zvaakaparadza nekugadzirisa zvese zvaakapwanya. Okay. Nanzwa kuti pamataura muchiti patakagara ipapa paine madzimai. Mumaini mamunogara umu ndiapo matambudziko ari kusanganika nemadzimai? Mumatinogara imomo? Mumaini. Akawanda matambudziko. Mungakwanise kungotisherawo mamwe matambudziko amunoti aya ndiwo matambudziko ari kusangana nemadzimai on a daily basis? Zvakafanana naizvozvo kuti nyange vanhu vakada kutengesa fanike munzvimbo yatinogarayo vanhu vanotenga mumaini ukada kutengesa vanhu vakaita seivava vachona kusazaziva kuti pamwe yanenge ari pakati pacho but nguva zhinji izvozvo zvirisari vari kutema vanhu. Madzimai wandi anotorerwa zvinhu zvavanenge vachitengesa votora. Okay, hakuna here nyaya dzemasexual harassment kana kuti vanhu vari kungorepwa newaya makorokoza? Idzodzo dzinowadzo imomo muglobal mensa asi munharaunda yatigere kumwe kunze kwakabuda saikoko zvinhu dzinowanika dzakawanda nemakorokoza iwaya. Aiwa, maita basa mama, tinoimba kuti isu seSlyMedia TV tichabatsirana nemi kuti tikwanise kuloketawo advocate tichibatsirana nemapurisa. Ndinotenda maita basa shuwa. Aiwa, maita basa mama. Ndokutendai. Okay. Nharaunda yese yekukwekwe ikoko vanotoziva kuti mukomana uyu ndo zvaanoita, ane mangoromera ekurova vanhu. Tichizosangana namaprograms anotevera. Zita ndiElizabeth Nyagwe. Ngatirambei tichisubscribe tichilike kuti musarasikirwe nedzimwe nyaya. Tichabatsirana nemudzimai uyu kusvika nyaya yake yasvika kumagumo.